Mhado Kachirema Buja akanaka tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rochina mwedzi uno waGumiguru. Ipapa wamunangarwa nyasi wanga wari kunzvimbo yeChinhoi pachikoro chefundo yepamusoro cheChinhoi University of Technology. Wari kuparura zvivako zviviri ipapo. Chokutanda wanga wari kuparura chivako chine mahofisi ovakuru vochikoro, administration block pachirungu. Wati aiwa zvisvinu zviri kuningisika zvisvinu kuti zviri kuburika chaizvo chaizvo, rekai tione kuti zvinenge zvichiperera papi. Asi zviri kuratidza kuti aiwa pakatekaidziwa zvisvinu heno zvikareka kugobvisiwa nevanhu. Ipapo kare wapedza ipapo wabva waenda kunzvimbo inogara vanhu vanenge vari kufunda, halls of residence pachirungu. Wakaparurapo kare ikweyo iri kunzi Varsity Heights kunenge kuchigara vafundiwo pachikoropo. Kana zvikaramba zvakadari zvinoramba zvichienda mberi. Takundofirawo kuti kunana Rupane kuisiwo zvakadando, kunana Masvingo kuisiwo zvakadando. Peno nokwedu noBuja wazokonewo kuisa chikoro chisvinu chofundo yepamusoro. Rekai tigozviringa kuti zvinoitiwa chere kana kuti panenge paribe. Tinenge tichindokunyepai. Mapurisa agonetseka nevanhu vanga vari kuramba vachindoreketa zvinhu zvinochekuita nonyaya yekubiwa kwemari mamiliyoni mana akabiwa noZuro kuEcobank yekubulawayo. Mapurisa azopedzisira ati aiwa rekai tikunyepei kuti tichiri kuferefeta pokare kuti paribe vanhu vakabatiwa. Pai zvese zvekunzi kuna vanhu vakabatiwa zviya kwaipwito dzega dzega kubodoka. Rekai tigoona kuti ichokwadi chere kana kuti manyepo ipapo. Asi kuziva kwedu mapurisa aya takutoshira kuti wabasa pabhengi papa wakagona kubiwa zvisvinu kusvikira wareketa nezvauri bikiita. Pakaita kunyangarirwa wakomana. Rekai tigoona kuti zvinopedziwa sei. Asi tiri kundofungira kuti panogona paino masoja ipapa. Heno rekai tichaona kuti zvinenge zvitekera sei nokuti mubatirwa wopfutiwo manduwe pakaita kunyangariwa. Apa kwakatoriwa pfuti mbiri noZuro dzaisenzesiwa nomagadhi uyo osafeguard. Unobva waona kuti paribe chizvino. Nyasi bhangi reEcobank iroro pakabiwa maripo noZuro ranga rakatopfikiwa. Kupfikiwa chaiko heno kuti richavhuriwa rini. Rekai tigoringa tsamba yawaburitsa yange iri kureketa kuti wakapfika zvanyasi basi. Rekai tione kuti vanosvika mangwana chere kana kuti mangwana vanenge wavhura. Tinenge tichizokunyepai ipapo. Kanzuro yeguta roBulawayo iri kufara kureketa kuno kuti kwaitapedza kubuditsa nzvimbo dzokuvakira dzowanhu dzinoita 140 ibodzi 141 stands pachirungu kunzvimbo yeOluveve North. Aiwa tikuti makorokoto wari kuti iyo nzvimbo dzakatoisiwa kare pombi dzomvura, pombi dzokutaya mvura pokare nomagetsi nomugwagwano zvimwe zvese zvitoripo kare. Chako munhu kundosvika uchibva watotanda kusimudza dzendemura imba yako. Rekai tione kuti zvinoitika chere kana kuti zvinenge zviribe kudando. Ticharamba tichikunyepai. Tindori kuBulawayo ikweyo kwaichinga Dhube dzachaikiwa ipapo pamuzinda pawopo zanupo apo. Tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvichiitika zvarini pokare kuti zvinenge zvichiitika sei zvinenge zvizoreketeka ikweyo paanenge ari kuikiwa. Kembo Mohadi kureketa kuno aenda kunyika yoLusitu kuri kupembererwa makore mazana mairi okuzvitonga kuzere pokare nokuwambiwa kwenyika yoLusitu. Aiwa tikuti zvikuru zvakanaka kwaindowana wamoshweshwe aiwa wari kufara chaiko. Gaiti ndi makorokoto. Mwedzi uno uchahwadza vazhinji nokutoti ipapa hurumende iri kuburitsa mamiliyoni 20 chaiwo omari yokuAmerica kubhadhara wachena takatorera ivhuwaye wakomana pakanyangariwa apo. Panga paribe chokuvabhadharira asi wakuru wenyika ndizvo vari kuda. Peno wano chavari kuda wanawo ipapo. Heno ticharamba hedu takandoringa. Dai watotipa mariyo taita zvokurima
zvaitoita zviri nani. Kunova kutotanda kuburitsa mari pokari nzvimbo yekuti tiite zvokurima wachitibatsira. Mabuja pakanyangariwa. Idiyo hurumende mari inondosaika yekubatsira vanhu, asi yokuita izvozvi inosaika inenge indogara indoripo, wakandoguma katsapoko yobva yatouya, kandoguma katsapoko yobva yatouya. Zvakaita kuoma chaiko. Kugwa kwemutengo chicheriwa choplatinum pasi rese kwaita kuvhiringidza vakuru vehurumende. Zvavanga vakaisa zvomutemo kuti izvezvi pachiribe kambani ichabvumiwa kutengesa lithium yavo iribe kupepetiwa kambichana. Kwai zvachinjiwa zviya, watoona utoti wanosvika pakunyadzisiwa. Watoona kuti paribe chisvinu chaitika ipapa. Hino kuti zvicharamba zvakadandochera kana kuti zvinenge zvichienda nokupi, asi ticharamba hedu tichiringa kuti zviri kupera sei, tinenge tichikunyepai kana paino zvimwe zvinenge zvaitika. Mitambo yebhora yamangwana kwaipa patero 1 nongezi platinum dzinenge dziripo. Simba bhora ichiringana usuno Chicken Inn, Bulawayo Chiefs ana Mambo wanenge waripo wakatarisana noWapfana wabenza uZANU-PF dai wakawaja. Uku Yada inenge iripo ichida kuzama kujawo maswiti waRenero. Hino kuti zvinenge zvichiitika chere kana kuti imbana yachajiwa. Green Fuel wakomana wemutonzimbe wanenge waripo wachida kuedza kunyongodesa mangoda. Hino kuti ngoda richazvibvuma chere kana kuti zvinenge zvipera sei, ticharamba tichikuringirai, tinenge tichinokunyepai kuti zviri kutekaira zvakaita sei. Toringa dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa wana mapurisa wanosvika 1 wabatiwa ipapa wachinzi mhosva yavo imhosva yokuba, yokuuraya, yokupinda mudzimba dzevanhu wachiwabira wakapakata nezvimwe zvakawanda. Wakomana pakanyangariwa wabatiwa muJoburg mumu. Rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei. Uku kuna vamwe wachena wanosvika 6 wabatiwa kuti wari kunyepera kukambani yoEscom nokambani yoSasol kuti wane vanhu vatema wanosenza nawo kuita zvoBEE. Kwaipapa pakabiwa mari inoita mamiliyoni 400 mari yemuSouth Africa. Warume pakanyangariwa hapo, pakanyangariwa. KuTanzania kwaipapa kwapfikiwa dzimwe dzimba dzaanakadzita pedyo kutepfenyura. Kwaino nyaya yokuti kwakabuditsiwa vhidhiyo yaita sokuseka mutungamiri wenyika hede. Wanozvitaba izvo wakomana muAfrica muno. Pakanyangara chaiko. Huku Kenya kwaiwagokurudzirwa nowabiyawo kuti waende kooramba zvoda kuitiwa zvokuingidzira makore anogariwa nomutungamiri wenyika kubva kumashanu kuenda kumanomwe. Ndipo unotoona kutoti Ruto akutorutuka ipapa kuti achadaba zvokupa abva hede. Kana pakambobviwa naDaniel Arap Moi, iye ndiye anozoparamba sei, anopa abva. Rekai tione kuti zvichapera zvakaita sei izvi. Tinenge tichikundokunyepai zvinenge zvichiitika. Kwai kuno kamwe kachikepe imo muDRC kahwadzisa kuti kauraya vanhu vanosvika 78 pachirungu. Kupidiguka hakena nokuzaritsa iko kanenge kakaita. Wari kundonyurura mutumbi wakomana zvinoita kuhwadzisa chaiko. Dai mweya wapfai yazorora murugare chaimo nokutoti paribe chizvino. KuSingapore izvezvi kuno mumwe akambenga ari gurukota anonzi Mr. Aiswaran hede apuwa makore okugara mujere 5 nonyaya yache yokutambira chimanja mubudu chozvuru 300,000 $300,000 pachirungu. Kuwadziwa uyo. Rekai tione kuti zvichapera zvakaita sei. Pogba agonzi kwai mutongo wache waangapuwa wamakore 4 kuti agare asingatambe bhora wachinjiwa yamwedzi 13.
regai tione ipapa kuti zvinopera sei. Ari kufara chaiko kuti ndaita zvino kwai ipapa mwedzi wakurume gore rinouyari anogona kutotanda kusenza nokutamba bhora pokare. Regai tione kuti zvichaita kuti abenhuke achinja chere kana kuti zvinenge zviri kudini. Tinenge tichikunyepai kana paino zvimwe zvinenge zvandoburika. Tiri ipapo zvedu mabuja panyasi. Regai tigumire pano toboyana zuva ramangwana. Ndini wenyu Mhanduwe Onau.